pikira pa kwandiri kushura hauna ndipikira ukanditi chiure chekare kare hauna ndudza kuti nezuro unoda Mai Takudzwa daira kana chikubvunza wakadaro sandirembera zvaunoziva mudzimai wefesi mira uya ataura zvikanzi tine chirwere panapa isusu hatizi kwachakabva saka rundiga chirwere mboshana nemunhu sekondomu handida zvandaiti ngatigara pasi gara pasi titaure handiti gara pasi titaure ndasauda ndigira chirwere mubairi shiwa nhemba dzako manyebera unoita ndakakuti kudini zura ukaenda kufamba neredhiyo ndikati rodhi yauri kutaura ine madhaka andakudza sezvo ukadziona kuti nhemba dzakadaro zeri rakweti chakuziva kuti huyu ukadzana mamaiki uku kuti andiburisira banga andokwadza mamaiki ndizvo anokudza mamaiki enda kuburisa banga ndaikuperekedza nemota ndichitambura fiwewo ndotokufanira wapedza here izvo ndikufanira munhu akukwirwa kuenda vasina dairefoni tanga achimutsa mukadzi wachanga achimutsa murume wake ndiani alright anga achimutsa murume wake andizvo zvavaitaura kugadzira nyaya zvakadaro chii chandokutadzira chazha zveni chandokutadzira chii ndati chii chandokutadzira zveni chandakakutadzira kuti usvike pakudai chii izvo zvirendi chaichaneseta bhataramba muno unotemba kuti mukadzi wangu kwaanoshanda akapiwa mari nechitobhajetawo kuti ndisi mukadzi wangu wakushanda tobasirana izvo kushanda kwacho kusviro shuwa saka vaibva panapa every sunday unoswera wakavharwa nomumwe murume every sunday waibva kuenda kunoswera wakavharwa nomumwe murume kanga ndichida kuda newe chiramba panapa panosa wakamboti ngatitaure ndikaramba kana wakambotibata ndikaramba kumuka uripo saka kuti every sunday waibva kunoswera wakavharwa nomumwe murume handiti chawakaona pamurume chandisina chii chaanogona chasingagone chii mukadzi akabudza mapirisa ndakuvereregza audio varwere atosa zvakutowedzera kana achirasira makondomu anogara umu napinda bedroom aumu toti ashandisa muno because nyaya izvo zvizvi umu ndo maanogara umu ndakazona ari kuseri uko akashandawo iwo tadhanzi ndakara naye pasofa chete amba ndakara naye pamubhedha security murungu akauya akati what do you say patients always come here you come to the gate this morning and told me she mustn't come in I mustn't open for her she's always come here ndikuzitanga kubvuma kwemurume wacho nyaya ini ndichinokusiya pagate asi wakaona chidzoi handiti chidzoi chemurume wacho handiti masho wandakudza izvozvizvi vana vako hamuchesitara chingetwana ichengenda mujero chinguwa handi wazvinzwa wazvinzwaka ndakuvaudza vana tangu ndakuvadaidza izvi ndivaudza vobva vaenda vakotanga kana vazokura achiziva handi wazvinzwaka pako papera wazvinzwa handitino zvakadaro ini ndakakudza from the wedding go ndinozvibata ndingatazozvibata nhasi asi ndinozvibata handi wazvinzwa ndazvibata ndega ini zvinhu zvakaza last week but one unonzwa last week but one mameseji ese aikusendera kubva teire kutanga wanzwa mameseji ese aikusendera unza ndoshiya nemunhu ndinawo ese ndetivenga mameseji ese awaikusendera ndinawo inini wazvinzwa wazvinzwa ndo zvandoita inini wazvinzwa dzako dzandasendera izvikazvi ndakuti dzizondibvunza umangwana kuti aiva rongo saka makumbo veshe ndinovatsvakisa mari yekurapisa tonde wakani 700 akupa 1000 handiti
Ukatumira mari kumusha handiti. Saka wakaita sei? This month ukaine story ukati ari kuti aita problem handiti. Angakudza kuti kudii kweye. Every Sunday mbamana unoswera vasina vaine tsvina muroad yatenge street kids. Mai vachitora kubasa mai vaenda kumusvira. Iwe ndakatadza nenda kaposa naye. Sean, it's alright if you wanna go, it's okay. Mai Takudzwa. Wakumbura Sean kuti agare izvi, ndinotaura nekuti 200. Wakumbura Sean izvi Mai Takudzwa handiti. Wakumbura Sean izvi handiti. Sean, I want to talk to you. I'm not going to do anything. No. Sean, just imagine every Sunday I pick her up here, ne? Drop her at the place, thinking it's a workplace. I'm dropping her at a boyfriend's house. Just imagine how it feels. Yeah, a man, tell me how it feels. It's better she do it, I don't know. I don't get involved. She even call me when she's done fucking with the guy. Come and pick me up. I go to the gates. I pick her up, bring her in the house. Sean, you're a man. You're a man. Tell me. Every time. You are a transport. I'm a transport. You see, I know she's working, Musne. I did not budget because the man I was having, you know, it's winter, I'm not working. My brother is very sick. Very, very sick. My mom called me that your brother is dying. The man I was having, I had to send it home. She knows about it. Knowing that she was going to be paid yesterday. You understand what I'm saying? And her money was enough for the rent. We did not pay rent today. Because I told you, I'm going to send this money home. All the money I was having, I'm going to send it home. Your money, when it comes, then we pay rent. She was not working, she was fucking with the guy. Yes, the guy. Then the guy is busy telling her, I see the messages, man. I got a problem, I can't give you money this month, and we are stuck now. Because we're supposed to pay rent. The man, she know I was having money. I used it to send home because I know she was going to be paid yesterday on the 2nd. She was going to have money. And the man she was going to have, it was 1,000 plus. You understand what I'm saying? So I know she was going to pay rent and we left with money for enough electricity. But now, there was no work, she never got to work. She was fucking with the guy.